Mupolitburo kwanga kusingadywi rinopisa patinoti mutungamiri wenyika yezimbabwe akapa vakomana aiwa vanoexposa aiwa mawarning aiwa vakomana vanenge vachifumura zviri kuchiitika mubato angava manyepo chingava chokwadi but vachizvifumura nenzira isiriyo. Toda kuti aiwa vanouya aiwa vachivapa matanho vachivapa zvirango. Sanapenda mashoko anobuda nyika panapa subscribe like on the bell like timina pahendo yeZANU-PF anobuda nyika kuchinzi President Idi Mnangagwa kunzi against counter revolutionary tendencies including the broadcasting of party issues on social media platforms. Tinoona kuti majerajero anouya achikomenda pamusoro penhau iyi tichiona kuti mutungamiri wenyika ari serious pamusoro pevanhu vanongotaura zvinhu zvavasingazivi. Obuda nyora chiti there was serious tension again in the ZANU-PF Politburo as Idi Mnangagwa mourns about ZANU-PF dissidents leaking information about the rift between his faction and that of Chiwenga. Basically, he doesn't want the people to know that there is growing conflict in ZANU-PF. ndo mashoko anobuda nyika panapa namajerajeros. Yes, people know kuti aiwa hakuna imba isina zvayo. Panapa majerajeros ari kuuya achitsanangura achiti aiwa mukaona aiwa zvaitirwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa vanhu vafanira kusnaba maparliamentary meetings vanhu vafanira kufumura aiwa ari kuuya achiti mutungamiri wenyika haazoda kuti aiwa vagofumuriwa pamusoro pematensions ari kuitika nemagrowing factions avamo nekungofaiwa kurungoitwa vanhu nemaloyalist angava avp aiwa mashoko zvinhu zviri kungowanda kuwanda zviri kuitika aiwa mubato iri rinozikanwa nevanhu kuti ibato rinozikanwa kuti aiwa ndo the most powerful aiwa party mungava muafrica. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.